rasta mari mwana wandaunoona mawani mwana kanaka jamani upi chaiche kwese vana vacho wawanda kamungogarasta mwana wanditora ega akatobva joza zvamanje king waizi anga asipo pesipo uchimuona wega unyozoona kuti munhu haasi wemunhu waizi akatongotsoka kana kakabva joza madhuite tinouraya maya zandityire rasta ndodzira pamwana rasta munofanira kutodzivirira kozi tichiri kudai maya jamani musandityire kana musingandibhilieve inini waona chi rega ndibva ndatopfekera pano ndapfeka king yo utara kuti chido ndakutopfeka aiyo wekorona ndosindira je